revealed El Salvador's Congress has approved a law to help the conversions of Bitcoin. Para garage. Chihandei guys, hande. Asitoda mwenda kunimwe kona ini maZimbabweans so. Chihandei, ende. Nikakazara pasi pemuti apa. Muzati chitongotanga nikupa ava vari apa. Vakadzi vainhasi vaindi tasitanonoka kuri panapa. Avo variapo. Yes, hanzvadzi. Likai. Vapi? Hello, Papa. I talk Nyakuruma. Oh, Mudevele. Yeah. Mudevele Muzulu. Yeah, I'm Zulu Nyakuruma. Even English, I talk. Wena ukhuluma Sky, wena umhlobo stress. Nina. Yes, Zimbabwe. Oh, saka nathi hanzvadzi murisei. Oh, no. Ndati hanzvadzi murisei. Ah, kana kubozviwa sisi. Ewo tora ichikafu isedu tinofamba tichipaona kumushodo chikafu. Tasiwa tirinotsikana kusaidra uko but nasitatirega timbotangirawo pano. Ndati rasi timbotangirawo pano apa. Chaya pa right time ka? Aiwa tinozikama uko nhasi tamboti aiwa man tinopfura pa everyday pachitagwashona handizimbo sitogara padhuze apa. Saka pane vanhu kumushoka zvinani timbotangawo apa sataenda uko vajaira uko vantoziva vakatomirira izvozvo. Maita number 1 pane vamwe vakadzi vatozimboona vagera apa nhasi avapo. Vakadzi vamwe vekuzimbabwe vanosizara apa so. Vatoenda nguva. Oh, vatoenda? Vatoenda kuseni kuno? Ava varudzi ava vari apa. Asi apo pazasapo pane maZimbabwe papi pacho nokuti panombozara futi matsikwana papi pacho chaipi asi vazhinji vatoenda kuno munonyanya kurumidzawo kuinda imi vatoenda shuwa saka muri kuti pazasi apa panombozara matsikwana anotamba hamenokiya kana mutapa asi apa pane mudhara regai ndisvikapo nditsende kwandajaira vakadomirira uko ora maita isisi alright anzimai araita mushemu vanga vahwani kugara uyu mwari apa Zimbabwe saka vekipana panokurumidza timela pamba likai ritengi echikikupa uputi umeshesha ndivana baba vakuru chaishayo maimwana sadija fiwa dija kumurahuka ralebuka papa alright papa sepane vanokurumidza kuinda
vasikana vevaya saka hobha unosizara pavairi ndingatijika patinde uko kwedu tatavarangarirawo zvenhasi havazivi vachaudzana maindotena seikwe baba ana mutsari kuhere masuro morai watauri tiri kuisa indicata dzapinde kwana mirire kwemasure kwangu penzi uyu ari pamberi mona uyu nevavarapa ndedza baba ndokuzimbabwe yava Mayadieni. muri right vafi vape likai hallo moroi fi wan dijo ko morago kwa re teng likai papa kuri bantu bafa batsamaya early ne okay all right papa tuzipinda ne baba tuzikore vakutodya wena ungwa nenzara ungwa nenzara chaiyo vatotsvaga basa achitsvaga sevachitamba madhaisi ngosora kwagara ipapa pachete kusina chaunoita panobuda saka vanoungana achitamba madhaisi kana makadzi kana vatsvaka basa unoona uyo asara vakagara pavana chipa baba vachikafakaramba kuda kungangoshaya kuti aiwa ari kudya uyu handiti bondi baba vaya uyu avo vakomana variapo mazimbabwe nzavo kure nepo babai baba moroi uyai uku tayakakwa manje anoda kuti tingamira pakada pamiriki kapa tovakawanda sei amarapa moroi uyai apo pamiriki kapa tayangifoko nengifali apamiriki zvepavari pacho ndo pano zvinonetsa izvozvizvo pana pekutomira totomira apa tlakwanu tlayangu serious ndomira paiko hapana parking manje panapa ndo zvikunetsa totomira apa totomire pamo vadani havasi kuziva zvesaka kuno havasati vambodla chikafu chekuno zvino vangoramba vakagara vatoshaya kuti ndivanana kuti dana vari kuya muvawe rina ri vatijo so ri vona ri dutsi kari kurari maybe haritsi musi akiri yano harajwayela kufa kafa rifa kwa variemetse yana rari today risimulile kafa ralibuka baba all right muri sei hanzvadzi ndazviona kuti munotaura handazviona kuti muri kutaura ndakuonai kuti munotaura aiwa zvakanaka ndichapota chitangira ipapapa every Wednesday kana Tuesday gafa kwanga akagara wa ndichimudana havasi kuziva ndizvozvo tatangawo ndizvozvo hava ndizvozvo vakuziva all right papa
ai zvakaoma. Kuna kutatangawo zvenhasi vasikana zvinova vazivi vashoshera kuti kutodamwa tose tose kudai kwakanaka. Adoshera kuti tikudani gwiko tose tose kudai. No problem, hapana pekumira kunoku. Nona. Pekumira ndo rubbish. Avakuya wachimanya. Gambo mira. Okay. Vane vakagara imomo vachitira kuti saka munona kunzvimbo dzanenge vakagara imomo vanenge vachitira kuti mudzimba imomo vanodedzwa kuti yamukline mayadhi. Anomaona vanodedzwa kunzi utsvaire yadhi yangu wototsvaira yadhi. Wodedzwa kunzi utsvaire yadhi yangu yausuke mota nevanhu vanogara imomo nomudhuze uku. Anomaona otonosuka mota saka vachigarira kusaiti kunoku. Mona avo vati vatokuwa ndofunga kuti vatononga vakutotsvaira apa vatononga vakutotsvairawo chero afa vanonga futi anonga nzi yamite mapisi job yamupende yamudidi kutopenda unaona vantogarira iko kuno vantogarira iko kuno vantogarira chete ndokunotori nemukana wekuti vanogara imo muyadhi dzavo idzi dzichida kukirinwa idzi. Tatoenda kwatakutonga tatakuenda kwenyaya yekuti vhuka thank you very much vhuka Zimbabwe. Vana baba vaya vakakumbira 50 rand last time bye mavazi vana baba vaya kukumbira 50 rand vhuka bva atumira mari yachona saka ndozvatongoita tidzokere kuya kuya tachida kuenda kusaidi rimwe kuzere maZimbabwe uko saka tatongoti nhasichirega tidzokere iko kuya because vaya vatijairawo timboendawo kumwe kuno vamwe vasinambotijairawo vasingatiziviwo nokuti vanhu vakona vakawanda ka saka nachiti tomboenda iko zvino manje tatoendeswa nemari yafuka kuti tinoti tinopa fuka anzi mai Nigel Shakira ari kuchikoro mai Nigel Shakira is at school. Shakira ari kuchikoro this time. Shakira ari kuschool this time. Shakaoma. Happy spring day guys. Happy summer day, happy spring day. Nasi spring day guys. Tave musama kwa kupisa. Takusama. Kuna ku guys munhu anotambura chera ari munhingirikiri. Ari murungu unotambura. Une murungu uyo anotsvaira road every day uyu murungu uyu. Toitamira patamba chikafu uyu. Anotsvaira road every day. Andakaza kutsvaira road muchimpo ma 5 chichi. Febi Shakira hapo ari kuchikoro. Shakira ari kuchikoro hapo. Shakira is at school. Ari kuchikoro. Shakira is a school day. Shakira ari kuchikoro. Anzi vanhu kunze kunotonhora uko anyway. Kunze kwakaipa kuri kutonhora kunze uku zvinhu hazvinaumira mushe vanhu vari kutambura kunze uku. Kuri right zvako kunze kuri kutonhora uko.
Anzunze kwakaoma guys, thanks smelly. Hey, kunze ma1 kwakupisa zveshuwa aiwa spring day zveshuwa spring day zvemashuwa zveshuwa. Hatatawa nekungogara takangopfeka masijuzi masijaketi mai mwana skin tight everyday. Aiwa mbopfekawo zvakanaka. Kutadza kupfeka tudhiresi vamuzimba. Moroi manyai apo, uyai apo, kurumidzai muzimba. Ndatoonazve ndivanopenda kunorega ndimira apa tivape chikafu. Ita fast vari kuya vari kumanyawo unaona vaendepi esanzvadzi puwai chikafu uko. Taona makangogara apo muchimirira basa, puwai chikafu. Bye bye, thank you. Vamwe vacho vazimba here, ngavauye vatoende kumusha, ngavauye vatore iwi zvotomanya vose masimba. Nditobuda nyatso kuona unosangana nemurume wako kapana. Right. Mushe kanjani? Vamwe vari kutsvaga mabasa here. Vari kutsvaga mabasa here. Ndeche vanhu vari kutsvaga mabasa. Yes, uri right. Asi henyu mamusi kutsvaga basa muri kutengesa apa? Ndokuziva kuti munotengesa. Ndeche vanhu vanotsvaga mabasa. But it's okay. All right. Aiwa, ndeche vanhu vanotsvaga mabasa. Unali business mara angatawo lucky. Ipa baba kutsvaga basa ava. Mudala. Ari madala. Sharp. Vanhu vanoshota musoro. Ari pabasa mutoshanda mubhucha unotove nemari yake yampiyo. Unoshanda mubhucha. Kumbira mukadzi kushanda mubhucha uko. Ndipewo chikafu. Unoshanda pakawasha. Kasaka kushanda pakawasha. Ari kushanda pakawasha, atoshanda pakawasha. Izvo zvatokora nezuro akakora. Ko ava vari kumira murodha. Uyo ndomuziva anotengesa apo. Ndamuona ndamunyima, ndazomuona asvika padhuze. Ndamunyima kuti unombotengerawo here vanhu zvaunoita business yako pashi papa, unombotengerawo here vamwe kana chingwa icho chiche kuti vadle chaiko pavanenge vari murodhi. Zvino ndazongoona nawo watomusvitsa plate. Ndachamunyima. Ndandiri kumunyima straight. Mai havanogwadziwa ivo vati kwandi vari kushanda. Vari kusuka mota wani. Ngavasadaro. Aiwa. Vakatokora nezuro chaichai vakakora. Nezuro vakakora mwedzi wakapera suro. Vanotedza kutengerawo plate pavari kushanda apa panogochwa nyama. Ngavarege tipi vanhu vari murodhi ava vasingazivi, vasina hope, vasingazivi kuti vachawana here kana kuti havawani. Nai, kana ndimiwo guys. Mai havakakora suro, nai, vanogona kunotenga chikafu chavo vakadla. Ko vari murodhi vakangogara vasingazivi kuti nhasi uchawana here piece job ye50 rand kana kuti haiwani. Vatatopa isu vachisiya. Apa ndotombodarika pane chakwanda zvakadii. Ndombototanga nepamusoro apanti tozodzoka napapa. Because tikamira panovaziva kuti vanoti vose tisati taenda pavakomana vaya vachizonoshotera pamusoro apo. Aba every time vanotengesa. Tichada vanotengesa vati poto vapi. Totojairira zvisina kana kunaka. Zvisina vanotengesa ava. Po vapi. Zvinoda vanomira murodhi. Ndo vatine project navo. Ndo vatine contract navo ava vagere pasi pemita. Ndo vanhu vedu vatine contract navo. Vasingazivi kuti vanowana here kana kuti chii. Hello! Tayang Tijo tayang! Pakawandiwa apa. Handakudza tingatanga apa. Pakawandiwa apa. Ava. Zvave izvi. Taura!
vekutanga tanga varipi havapo mare yangu glaze aiwa ndiri kuzviziva kuti muri 2 umwe hapo baba vekutanga havapo varadzo ndakamanya varaidzo imboenda kuchikafu kusure uko glaze kunoku kufurama ndovaziva vanhu chiregai ndibude ndovaziva vanhu vangu ndovaziva ndovaziva zvaini nai zvakaoma gulezi kudiko mafotozi ndovaziva avatuwa wana hapo mamusipo avatuwa vakati hatinyari tokumbira musimi ndeuyoyo ndeuyuyu nouyushu vari vavira 50 rand dzenyu dziya kuwai chikafu yes kana mchida kuvapawo guys ma 50 rand ava unongopika wako vakazvikumbirira apa straight tikati ndokumbira 50 rand umwe munhu akati ndikuvapa akanditumira zvishuwa ndapa mari dzavo ndokumbirawo ndotambura singaiti azotambura singaiti munhu anotambura anotaura here hanzvadzi akupfeka ndizvebasa zveshe ihembe dzebasa kuitira kuti kana muchinge mazowana basa kamungaindire dzakanaka aiwa chaimbe tichatsvaka taya nadzo ndakumbira chakasiyana nevamwe ndichatsvaka maweksuit ndoya nawo muri vanganiko indi ndega vasakanaka hazi indi ndoga elaitanzvanzi oraiti weksuit ava ndovakumbira vatanga ava ndichavavigira ndichavakuvigira imi ava ndovakumbira ava ndichakuvigirai weksuit imi avaiwa ava ndovakumbira iwo wakapfeka weksuit ava havana chero bhusa havana mopfeka saizanimi 8 ava ndichakutsvakirai ndomugare pimi indogara kuizoizo okuizoizo aiwa hamuna zveshuwa ndogara kuizoizo tosisvika kuizoizo takamboya chipa chikafu mulockdown kakawanda stereki muizoizo hamuzosviki kwaninozogara indogara kwekupedzisira tewo kwataisvika kunotambwa makasi kumusoro uko ndo pataisvika takatosvika pamakasipo paya tikatombogara pamakasipo paya nemakoma nemakasi imwe ndendiri kuno kundotsvaga zvoko kuyaani magoni nini chikristu chakandikurira netsika aiwa ndizvo zvakanaka kwekwa yakuri plus kwekwa yakuri dangerous zvako kuti muite zvemakas pana nobayana nemapanga paya havati mobayani havasati mobayana ndofunga ndane mafutuezigara navo asi ukatavabvunza novaziya munona pane takshop vakazotama vachigyara pasasapa takshop vekuzoenda vemwana uye mwana iye uya tisitakatomukudza tisitakatomchengeta kubva musi wakanzavigwa namai matiziya mationa ka ndichiuya nemotikari hombe yewaiti so ndichiuya nezimota rewaiti saka maona ti basa redu bhaudhara mozovaudza vanofunga tinotongoya tichigumira apa tinotori nevana hobhonherera dzatochengeta masikuvi kamukona tichiuya musavhunduki ava vanoziva bvunzai apa kuizoizo kwavanogara kuti tori nemaprojects edu ikoko aiwa ndokuvigirai zveshuwa next week ndokuvigirai aiwa akumbira worksuit neboot size 8 aiwa shamwari nemasvikiro akaita ayo ndotokutagira bebi nai njara ari kuda murume ushu aiwa unogoda uyu seuyu ana mari uyu panowana nemari apa abva papa inda kuuk uyu ndiyo uyu akanaka uyu uyu ari kuvanda uyu ari kuvanda uyu ada uyu mira manje ndikudzi zvatakaita pane mwe mukomana ka ndeve muno vamwe watine project nawo so vamwe vakomana so vaimboita zvemadrugs murodhu saka takavabvisa tikavaisa kushelter kwavanogara uko saka takavavhurira kawash handiti saka vakomana vanaka manje handi patakataka kwatova vaingori moziva zvemurodhi iye zvino vave clean handiti havachaiti vari pariapo manakira avaita komana vanhu vakazvibatira zvapasikana vari kuenda kunomira kulaini remaworld remidzi varizoona uk ikona do izvi wavanao anochengeta vana murume aiwa tikaenda ndikwanisa sei ari mupenyu tochengeta nherera isakona nhana nababa varipo alright thank you hanzvadzi sharp alright okay ava vakomana ngonifadza kuti vanogamba vanotenda vanoappreciate varume vari panapa
ndavhara mota ngati ndobigwa zvimari zvirapo izvi unoona zvinondibhoera avo vari pamberi apo vaona iripi vakamirira kuti tajaira vajaira kuti tiindeko handiona ndo zvavajaira kotsara 5 saka toenda basa but tigatipe ava mazimbabwe ivo vakagara apa ava mazimbabwe aya matswana ari apa peta tipe hedu ava rapa zvino nani tingodhirafa tichingoenda pedu tinovapaiwa kana just because thanks wena ndozvandofarira nepanapa muno appreciate zvino kumunongowa pakanotongogamuchira zindiro rakachitoenda kunge chikafu chirubva kwamai yake handiwana anotongotora achitorwa pasi manje zviri nani tipe vanokumusha kwedu kuti vanotenda vanogamuchira apa mwana nganokumusha mukadzi anongotora otofuratira haugoniwo ngoti thank you unofa nai iwe tekwa unoda kuwanikwa nemukomana urutsvaga basa apo handiti kada kugonyana nemari yako ka wochinotenga hufu unotenga hufu bye bye sharp all right apa nchidzika mbota kundibata zvako akufara ava vamanya ava mani wokuti usamubata kubatire manje papekutenera apa pekutenera ndomusha kweda ewai komasara makangomira sei chinopera kachikafu musingamhani imi manya moziva wani kuti chikafu voramba makamira chinopera musina kupuwa ndiburuka here nemari kwaimanti munoti mukaona wanzvadzi mouyawo here kuzoningirira mouyawo here kotora chikafu ndikaita nzvadzi yangu muri sei ndakamboya nchikutsvaga imo musima musipo ndakatabvudza svika nzima yenda asi makabvisa namba dzangu handina bvisa namba dzei ndakamukarikana ndasvika handiripo hangu zimonguwa nenamba wawo gwadziwa kufamba mombozorora handiti aiwa ndichava ndichikuda naipa namba dzei ndinadzo ndichakufonerai orit hanzvadzi yangu orit monai baba ukurukura havanzi matotiraramisa maita basa zvakaomazvo finito chapera vapetu okay wapa baba wedu wayaka wapani etoro nemwe mukomana uyu upi uyatogara pasi iwedu wapa baba avo zveve vakuru avo ngapa zvikomana izvi zvikomana zvei zvine energy izvi zvatovata zvine vakadzi usiku hwose izvi aiwa udiwa zvipira baba avo vakuru avo saka patichingoenda takaiginowa takangoruma nhingi tichidarika apa totongoenda takaruma mberi hatichatombocheuki because anenge vakamirira vationa tichidarika paya chapera kachikafu chacho saka zvinoti ngavapa chipi naimi vanochatikwanisa kuvakomodeta vese hazvifi zvakaita hazviitiki tongozodarika takaiginowa memona takarova fundumwa tichimanya tichiinda nemota unoti wanepi singoti tichimanya tichiinda just like that because zvitoripo bye bye iyo yakudla chita nyaya bye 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 apa shai titongodarika takarova fundumwa tichinda tisasakusaidi usatopovatarisi yako tisakusaidi vaiona kamotava vakati ona kudongorera tisasakusaidi chingotasakusaidi chete tidarike wandeni darika fe tainda guys kochaperawo kachikafu unotikadii guys apa vanga vachivatoona chinda kuvaona vanhu vachimanyaka vavamirira vadongorera mota izvo zvitichidarika pavave vata kudongorera mai mwana apa hatichagoni kuti timire mwana tichongodarika usha tinovapa ngikire kuti kudi reason yekuti kudi excuse zvakaoma vedu usha tinopa reason yekuti chii guys
tapedza kusemunuku. Thank you Kelvin, thank you Kelvin. Tapedza guys. Thank you my diaries. Thank you Team Australia, thank you. Thank you very much for the meat. Thank you. Elikule vashama pisifufu hapa. Iwe siwa wagoisa kana muti freezer. Chako yaizowedzera kana next time. Next week. Ava vaguta ava vangototi vagara zvavo. Ona. Watonyeza relax vaguta. Imanje vavati araisi aivatisi. Sasa ndoro vatisa. Araisi aivatisi. Anzi maenda nema place magani. Tenda ne 65. Tenda ne 65. Tenda ne 65. Azvifi zvakaita kuti tivagone vese azvigoni, azviti. Azviti. Saka tingoziva toenda pachiposto chinenge chisina vanhu vakanyanya kuunderstand tongosvika topa ipapo because tikaita zveposto tikaita zvokuenda kuposto inenge ningirikiri inenge yakazara vanhu kune dzimwe streets yaenda kutaridza kuti vanenge vakaungana zvoti uchingomisa mota kuti vanoti g vanotozoshothera pamotikari saka zvinenge zvisisiripo zvinani kutongoenda patoziva kuti pane vanhu vashoma chinongonoti akomodhoterawo ipapo 65 awa ndichangopera panzvimbo tamira nzvimbo ngani 1 2 3 4 nzvimbo chabva chapera unoona 4 nzvimbo chabva chapera. Yes, night hours. Yes. Uyu ndiyo tachimwakupa ushu murungu ushu anotsvairira rodhi yedu ushu izvo tsvake ogochiwa nezuva zvino ganda revarungurira ridika zuva ogochi wake nezuva gere papapedza kusvaira rodhi ende iyo rodhi chakachena wasikana tikaende tangofura timupa zvishupa chero vaya vanogara po mustreet kid uya papa vaya murungu nditangova pave kupuhwa machera nakeli vaya icheti vanopota chipiwa maleftovers emashopa vanopota chipiwa maleftovers emashopa ava vasafi nenzara zvekudaro asi ka vanhu vatapashi avawo vanhu vatakumba ende bhuti vaya vataura chokwadi chavo baba vaya ndakwatsvagira kusutu kuti ndobva kuizoizo makuziva guys. Yes night hour kuizoizo kwanga chinzi baba vaya vanga chikumbira kusutu kuti ndobva makuziva guys munokuziva kuizoizo handiti kuya kwe kwataienda kwe kwata mulockdown kwataenda kunopa vanhu chikafu makabeji nechikuku kwaigara vana mai vakamfort uko kwaigara vana mai vakamfort uko ndokuizoizo kunotyisa kuya zvimikuku hobho kwainzi kunobaiwa nemapanga kuchidididi kwana pingi uku ndokwanobva vhele vakaona ndochendokwanenge vachitobva nenzoko handiti vese genga rapa ndokutlavani ingori kuizoizo ikukuya vese vanotofamba rigroup kudai vachitobva ikukuya kuri asi vanobva ko vana vaya babai ko vana vaya vane zuro vaya vanobva kurifa rakati vana lisekho vanobva kurifa rakati 1 2 and 4 vafarira ma50 randi vedu maona mafarira vaita vachifarira ma50 randi ende vafara sikana kwanzi pama50 randi ndo pamatigonera pamari ndo pamatogona mari iyoyo tunoitawo zvine musoro kumba utonotenga kana chiupu chake zvatomitirawo utonotenga kana chiupu chake zvatomitirawo nezvakaoma makambozviona kuti varume vanotenda kudarika vakadzi makambozviona kuti varume vanotenda kudarika vakadzi makambozviona varume vanoappreciate zvokuti kudarika vakadzi babaya vakuinda andivoka vashaya vakuinda shame babai udiwe zvakaoma vatotarisa vaziva mota vashayiwa zvakaomazvo vashayiwa navatora
Jimo rizanzi bhutsu mari yaabhutsu andi vanongoda chero here. Chero bhutsu munhu anopiwa dzekupiwa. Chero bhutsu unongodziwana dzechirume aiwa. Unongodziwana chero ukapinda mana Pep Store. Zvinotonopinda Pep Store right now kana uchida jimo risiramba uripo nditarise muPep Store patiri kupinda muPep dzinenge dzirimo bhutsu dzevanhurume. Dzinenge dzirimo bhutsu dzevanhurume. Baba vakundivisa tsitsi vatanga kupa vakuru vagera apa zvoisa tsitsi vedu. MaZimbabwe pamani panenge pane apana papinda. Ndakarohwa nenzara iye mukomana kwatanga asipo 1 patapinda dei anga aripo tamupazve mumana ko varuda kuiteko. How much do they get? Vanogona piwa 100 rand pasuva. 100 rand vazhinji ma 100 rand per day. Zvodependa vanongonegotiate kana usina pekutangira mai mwana chero yaunenge wanzi unopiwa unotora. Kana usina pekutangira yaunenge wanzi unopiwa iyeyo unotora. Zvodependa maitawa. Kana uchizati kumba kuna kana pekutangira chero munhu akati yakati nde 50 rand vanoenda. Havarambi. Uzanga chiziya nhamo yake. Vanonegotiate. Hanishi? Iripo on Pick and Pay clothing. Watanga kuiona nasi. Munhu anogara ari pano. Pamoenda kuKFC kuseri kumengeiona. Pick and Pay. Ndakamuudza wani kuti ndaku Pick and Pay clothing akati kwanza aiwa hanzi ndoda chii handisi kuziva hanzi toda pa shop yechii ameno shop yakataura. Iripo ndakamuudza kuti iripo. Aitozviziva kuti iripo. Saka ndoda kupinda umu guys ndoda kutenga magaba angu mafuta mamwe ayandobvisa ndoda magaba acho emumu. Ndoda magaba ekuitira chi? Ekuitira kutenga ushu. Ndoda magaba ekubvisa mafuta kuti tiite kutumira maorder avanhu. Thank you very much guys for the support. I want to makasapota mafuta nemawigi. Ashem. Makasapota. Makasapota kuti zvokutamba. Saka tachipeka magaba tibvisa mafuta emuPep Store. Zvino manje magaba apera. Magaba apera. Tipinde muPep. Tinotsvaka mafuta acho. Qual é face mask? Yo. Isai. Mune mask motikari tora dheno zonoiwacha. Paside pedo. Timboona bhutsu dzanga chidiwa dzadzana G. Timboona bhutsu dzeshurume dzedzi kuti dzingaita mari. Bhudhi vaya vanoda bhutsu vaya. Zvino matenesi handi vanopfeka. Guys. Matenesi apfeka bhutsu zvikadze. Bhutsu dzeshurume idzi. It's bhutsu dzeshurume. Bhutsu dzeshurume. Bhudhi vaya vakumbira isize 4 idiki. Asi dzakatonaka idzi. Size 4.
ko kuvatengera dzechikoro hadziti guys idzi maweni brainer idzi dzechirungu handicho chiro varume vanopfeka here idzi dzechikoro idzi guys idzi hadziti here idzi dzechikoro idzi kuvatengera idzi hadziti ndinogoda bhutsu chete idzi bhutsu mutisa pano toda mbota ndibhutsu dzinoita mari size 8 chero bhutsu isezani tarisa iyi isezani isezani tarisa iyi pati bhutsu zveguys vanongopfeka idzi dzechikoro idzi ida ngopfeka uziona dziripo dzinoita mari hanzi buy masafety shoes hamuna safety shoes muno mundoine matafi iwayo hamuna safety shoe guys 20 size 10 hadi kwa size 8 isize hiyo ndio hiyo vanokura nayo size 9 size 9 vanokura nayo kuita mari iyo size 9 vanokura nayo kui yakadi kui yakaita sei isaizani size 10 yakurisai size 8 itai size 8 size 8 hapana masafety shoe guys hamuna masafety shoe muno hamuna masafety shoe ile safety shoe kana ukatoiwana inodhura futi safety shoe itu akati kuti tivatengerai iyi guys bhutsu faith zvokuti anzi won't last shamwari ka ndo mari iripo shasi unless uri kundiwedzera here faith Kayla Muchemo, are you adding the money? At least it's something. Safety shoe is Tamari. Do you know the price of safety shoe? Safety shoe Tamari. Safety shoe is expensive. But you younger guys kuna kunguti vanokura nayo iyi. Kuidzi dzikuita mari dzikona kudzakanaka idzo. Zinika ka blue. Hanzi mari 6 ekugwasha. Koidzi guys zinande dzipi guys ngati sarudzai isapa zipi zirinani apa chichusai guys apa pambiridzi toda kuva surprise anasi totora ipi yacho EPG ye blue here kana kuti ye black ndipi yakanaka kunungu izo ndipi totora ipi apa guys totora ipi iyi kai yaisina nere gentleman idzo idzi kaidzi blue iri nanishi blue iri nani hanzi black hazi black iri zideki iri zideki kai rinonzi zideki iri hanzi dzinenge brown wamwe kuti blue zideki black se black dzakachipa pane dzeblack dzachipa nze blue but ndikutasao kapo chinhu chakanakawo hanzi black sneaker blue and brown blue nditozoka chinhu chekuti vanopfeka atidi kutengera unonzi kana chipa munhu usamupe chinhu maravhuza ezvinhu usape munhu maravhuza mupe chinhu chekuti anotenda akatarisa kudai anogutsikana chero akapfeka anogutsikana kana wati ndoda kupa munhu chinhu anditoona haikona kungomupa kuziravhuza rezvinhu iblue iri nani mokasini imokasini kai asi kungoti ifeka imokasini asi imokasini hanzi black for comfort blue ndona soti yakanaka ino blue ananyatsonyengai vatore bluish guys ndatore blue iri nanishi blue iri nani kana wada kupa munhu ipa munhu chinhu kwacho haikona kupa chinhu chokuti munhu anosara chiita kuwanda kuti vati 8 size 8 hanti 8 here motopfekerana makumbo enyu akakura motopfekerana baba vaya dei ukatora ugwana vako ini ndaisa guys
anoda kudzosera mari yangu ane some PayPal iyo ndaisa apo PayPal number ndaisa anoda kudzosera mari yangu anongodzosera PayPal iripo apo mafuta aya aripo iwaya aripo tora iwaya takutengawo mafuta edu manje kunodi magaba edu atoshandisa aya magaba aya ndo atoshandisa zvinhu zvanenge apera tichida akawanda magaba emaoiri achiko akawanda maoiri manje ishoma igava kupe dzimwe kuseri kwakuchina dzimwe haikwani shoma idzi ayo mamwe magaba achitora yarapa ngotora chero kachero anchatoda magaba chete eta manganowe hanti anofamba tutu uzoti anofamba tutuka gaba redu remafuta rera patobvisa mafuta tichiza manti munopinda magaba tutu saka kana ukatora 20 that means magaba 10 aya ata 15 muzodzoka muchitenga mamwe ora itandei uri kufunga kuti maoiri andei tatichibhadhara izvozvo sorry ma unotenga majiundi mijikise asinomadi isipo dzanogeza nadzo every day osaya nemuviri asinogeza muviri nayo mukati vanhu vepalevhanzezvo shuhi utenga sipo dzami kete zvendo magic upiwe andinoziva kuti marisiti anofa kuti pasei timela osilikai akiri usakupula rikadi rizisikesa yanga auidzi kikupa dirisiti dzeiso udiyetse 2 separate because kivatla dislip dzatei aibona ratidzo mafuta atinoda magaba chete hatidi mafuta tinobvisa mukati umu totumira kuzimbabwe topa vari kumusha slip sasei kana raisa kukubata yani kusiyana 2 hakuna problem even if ndisatswana akiri price yatswana rivata dislip fair cause ando emtarinda kumusha mposwa anoenda kuzimbabwe 228 because kivatla dislip kivarume 3198 declined kinsisekapila kinsisekapila mshu ya tape kitape it's simple number 1 saka ndounza here memes ndokutumira. Should I send them to you? Should I buy them and send them to you as well? Kibata di sleep because naki kibarumela elsewhere, so korea ya thing babatla sleep kuri duty maifita kakwa basika batali duty urokesa ya isha
aiwa Monica usati vanobirirwa because duty mari yaunobhadhara kucourier company is a lot. You pay a lot to courier company. Because if you use DHL anogona tokuitira ma 2000 something, only 2 magaba, 2 point something, only 2 magaba. Vana post nechivari nani because ma 1.2. Oh, maita basa maitawa. Thank you very much. Sharp. But you're not going to message saying how much fire with this side. Inside the patala. Request department. But Sims unofunga Sims unofunga kuti pona chikudza chikutumira kwa initi kuda kuona itai kuti pana munada kukuona apa Is it this one? Maybe I give my legs segment. Leave it creating this up and I look at some rate. This is better tipping than give us a receiver to you hope sa kai wena re tabile ka ndiko kai re tabile uko kai Machimbere nasimbere vasikukora here grant Thank you. Thank you. Yeah. Zana zadi butlo kwat. Thank you. Yeah, tapedza.
At least tinopa baba vaya kuti vachipo here tiwana vachipo here uyu uda kuona itai uyu uyo ndiye itai wacho uyo wanga chiti kwaenda ndiri pano kuona itai uyu ndiye itai wacho iyeyo anti wakabata kii wakabata kii bhusu wabvisa chatitomanya tinovapa bhusu dzavo ura garaji yazviya unozati chii mafuta ari kusendwa kucape town ayaka ndaigona funga maybe pandozobva nchienda kuchimosara uchienda ndinosenda tinotsvaka baba vaya festiko zvino tivape bhutsu dzavo ndo unotenga nhingikiri plastic kana utidei tifura pautenge plastic wozonga uchiposta woza uchiposta muaramax mubox rearamax tofura chitenga plastic 100 ndandisina haiwa ndandisina uyu ndipo nhingirikiri ki ndichida kuti pisa manje haiwa kwete zvekutamba sho ya data redu rakupera ndakanga notenga nhingikiri umu ndakanga notenga airtime data rakupera pasari 185 gig gig or MB megabytes sorry hauna undi hotspot ndodi utenga pagaraji urosvika tosvika pagaraji rinenge richipo vanhu vanenge vachida kuona asi vanhu vanenge vachida kuona munhu achipiwa bhutsu dzake achifarirawo kachipiwa bhutsu dzake munoona zvakangonaka so munoona zvandokuziva kuti ukanyara ugwazi hanzi ndonyara kuya nezvizara dambudziko rangu ini palife honai baba vachi tichavatsvagira mavekisi tichavatsvagira honai baba vaya vangotaura tivedwe ndionewo honai zvandakaita handina kana bhutsu chaiche kana chii ndozvigarira kuizoiso tatogwadziwa mwoyo tikatoti rega tidai tite come through zvatoita iwe uchingoti ndonyara hama nevadhayarizika tenga plastic kubva tenga airtime tora nhingikiri yamarira apa unitengere airtime 29 hello papa likai sharp it's a fast idzira mari kubva bhutsu dze 285 dzebhulu dziya 285 dzakachipa hanzi ndonyara kuti tauri nyaya vanozondoi pane vanhu vanondiziva unganyara kuti kwai ndonyara kuti kwai pana vanhu vanondiziva kunyara shuwa kunyara dambudziko ndosinichitira kuti vanhu unenge usati wapinda panhamo unenge usati wapinda pataiti musi wanonyatsa kupinda pataiti wanyatsa kutaiti wasangana naye chako taitika autombotumwi kana kudima mwana unotongotaura kuti vakomanaka zvinhu zvinomira mushi ini hangu mwarika vandibatsire musi ndandingoita dambudziko rakuti handimbozvinetsi kana kuti ndingotosikana muchina ndotoya kudai pakatoipa makasandibatsira gaizika panomira mushe pakatoipa izvozvi magetsi akatovhagwa kumba uku moda ndidii people will come through because hapana panenge mboya panguva uchinyepa zvinhu zvemagetsi kauonawo hazviiti asi yekunyara iyi yekuti kwai ndonyara vanozondiona ndonyara hede but mukadzi azere zviri nani ndezvipi hama yacho inokubatsirei manje ndoita sei nditofanira kuti ndidzime kalife kuti ndisijuse
ndafunga kuti kudzima life ndijuice haijusiki kakakade ngadaro inobva Alright, mirai ndi drop guys, mirai ndi drop ndigodzoka, mirai ndi drop ndise airtime ndigodzoka, mirai ndi drop.